Rwendo rwakapera ndakakuverengai rungano runobva mungano volume 1 runonzi Tsuro nedzimwe mhuka. Tsuro nei? Takasiyira pakuti Tsuro aramba kuchera tsime asi dzimwe mhuka dzachera dzichitungamirirwa nakamba mvura nobva yabvajuka ikabuda zvikanzi Tsuro haasi kuzonwa ndichangamire nzou ava. Tsuro haasi kuzomwa iye Tsuro akati ini ndiri kuzonwa. Hey! Ngatinzwe kuti chii chakazoitika. Ngano ngano ngano. Ngano ngano ngano. Ngano. Pashure Nzou akabva ati kuna Bere, iwe Bere chipere magondo, sezvo uriwe unochiita ushamwari naTsuro, ndiwe wotanga kusara pano nhasi. Ndinodavira kuti maminimini aTsuro ose wave kuaziva, sezvo Tsuro ari sahwira wako. Ukaona Tsuro avuya, mubate. Usatombomunzira zvako tsitsi. Usazoita zvokuseka naye Bere. Unosiya waitwa mbira dzakondo naTsuro iwe. Saka bata chete kana Tsuro achinge angovuya. Kana oda kuite nharo newe, ibva wamurya. Bere rakabvuma kusara. Zvaitaurwa izvi naNzou, Tsuro aitozvinzwa akavanda zvake kuseri kwegwenzi. Ndokubva ati zvake nechomumoyo, zvandinaitirwa ini mwana waTsuro magen'aka. Zvokwadi bere chairo kubata ini. Angava mashurasve. Kubva tichaona kaungwaru hwavana Bere. Inga mazuva aye vana Bere ivava nana sekuru Gudo ndaivaita bhiza rangu. Zvino mazuva ano vangava vangwara zvokuti vangatobata ini Tsuro. Kunyepa chaiko. Regai tigovona. Iyi mvura yavei ndo yandichamwa ndigomwa ndigomwa kusvikira yapera mutsime rose kuti gwa. Mhuka dzakaenda kundovata. Ramangwana racho Bere ndokubva asiiwa patsime. Dzimwe mhuka ndokubva dzaenda kundovhima, dzimwe dzichindofura, dzimwe kumabasa adzo akasiyana-siyana okuriritira mhuri dzadzo. Mhuka dzose dzakange dzangoti idzi dzaenda uku, idzi dzaenda uko, kwakaenda mbwa ndokwakaenda Tsuro. Tsuro ndokubva osara osvika. Kuparara kwese kwaiita mhuka idzi, iye Tsuro akatenga akahwanda ake mugwenzi muya achidii? Achidziona. Ngano ngano ngano. Ngano ngano ngano. Tsuro akawana Bere agere zvake padombo akachengetedza tsime. Tsuro ndokubva ashevedzera ari nechekure achiti, tisvikevo, ndianiko asara patsime apo nhasi? Bere rakabva rapindura richiti, humwi humwi, ndini hangu Bere. Ko iwe uri kudai Tsuro? Hapana mvura yaunochera pano. Izvozvi ukasvika pedyo ndingatobva ndakubata. Humwi humwi. Tsuro akabva ati, Bere uchakarara nanhasi nhai? Wambondinzwa here ini Tsuro ndichiti ndiri kuda kunwa mvura? Mazimhuka imi, ameno kuti makaita sei. Munoswera muchitongonetseka nekurindira ini Tsuro pamvura yenyu, mvura yandisina kana basa nayo. Makambonzwa kuti ndinoda mvura yenyu? Ndokutoonekwa zvangu ndotangana nemvura yenyu isinganake iyo, ndichisiya uchi bwangu dapura hunanzva rinoryiwa nevakuru vakasungwa mbira dzakondo, vanhu vagonditi kudi. Hausi kuona here nhai Bere kuti ndiri kutozvidyira hangu uchi hwangu? Unofunga ndinganyangadze mukanwa nemvura ndichisiya uchi? Tsuro kakabva kagara zvako pasi ndokuedzesera kunombora negumbo muchirongo muye achirya. Akaswedera pedyo nebere ndokunyepedzera kuenderera mberi nokurya hwake uchi. Bere akabva otanga kunzwa mate ozara mukanwa. Rute rwabere ndokutanga kuyerera ruchichururuka. Bere kudonanzvira, rute rukaramba ruchingoyerera. Bere kutonanzvira, ah, bere bere zvino rakanga roda vuchi. Zvino bere akanga onzwa kuda vuchi, ndokubva ati kuna tsuro, ah, achinanzvira nanzvira, nhai tsuro muzukuru, ingonditi wakati uchitwa koitwoto tushomanene dzva muruoko, ndinzwe chiriyo chevakuru vedu vekare ichi. Tsuro, tsuro muzukuru, pava namazuva kani ndisati ndarya vuchi. Tsuro ndokubva ati, yeya, uchi hwangu ndohonaka, ko mvura yenyu yauri kundinyimei? Ini tsuro magenga handingakupe uchi iwe uchindinyima mvura. Uri kupanzwa bere? Unofunga kuti ndiri benzi here? Bere akati, rega kani kudaro muzukuru, ko inga mazuva ese apfuura aya waimbondiita bhiza rako wani, ini ndichibvuma kuchengeta mvura. Hauzivi kuti ndatotumwa hangu nanzou? Ini ndanga ndisingadini. Tsuro, ingonditi tushomanane parurimi zvapo muzukuru, ndingomedzera, uvone here kuti ndaakurwerwa rute. Tsuro akamboti kunungunu kufunga achiita seasingadi zvake, ndokubva azoti, ah, zvakanaka bere, kupa ndingakupe uchi hwangu, asi handizivi kuti ipapo pauri ipapo uri kufungei. Dzimwe nguva uri kutofunga hako zvokundibata, handiti ndizvo zvawatumwa? Uye ini ndinofarira kuti ndichere mvura shomanini ndigoisanganisa novuchi hwangu uhu, nokuti huri kunyanya kutapira. Saka chondisingazivi bere ndechokuti hauzondibati here kana ndaakuchera mvura iyi yokuti ndisanganise nei novuchi. Ah, muzukuru, handikubate kani, chingondidonhedzera svivu chisvishomanene ndinanzvire. Zvikanzi natsuro, aho, ndaziva zvandichaita. Iwe bere, kuti usazondibata, ndokusungirira pamuti kuitira kuti ndiwane macherere emvura yokuti ndigosanganisa neuchi hwangu huri kunyanya kutapira. Tsuro akasvubura gavi rake, ndokubva vabere vangu vadziitwa mbire dzakondo, ndiye koche hoche koche yengoleka dzechikolekole, vasungwa vabere vangu. Tsuro ndokubva ati kwavari, ona bere, ini uchi handina. Akabva apenengura chirongo chake, wanika hapana kana chirimo muchirongo. Zvikanzi, ini ndakusungirira kuti ndichere zvangu mvura. Vana bere makazotanga riniko kungwara imi? Kutogarira tsuro wena. Unofunga ungabata tsuro pauri ipapo bere? Baba vangu magenga, regai zvangu ndiseke. Tsuro chakapwatika kuseka, ndiye namanhede kwakadaro ga kachiseka. Akabva atanga kuridza kamuridzo kwokufara nokutsvinya, achipinda zvake mutsime muya. Aitsvidigara tsvidigara sokunonzi ari kuda kugara, asi iye asingagari. Apa achitsvegaira tsvegaira seachagurika, asi asingaguriki, kuri kudada zvake achidadira bere. Tsuro akasuka chirongo chake ndokuchera mvura yake pamadiro, asina kwaari kumhanyira, achiridza zvake kamuridzo kake. Pashure pazvo akabva ageza mutsime imomo, achitokonora tsvina yose, achibvisa dikita rose nebukuta rose kusvika rapera asisina kana. Akatorazve chimuti ndokubvondora mvura iye achiikodzonga kodzonga, achiikodzonga kodzonga kusvika yaita mabvondwe. Sandi tsvina iyoyo yakanga yava mumvura zvokuti hayaisagona kuzonwika. Ndokubva ati zvake kuna bere, sekuru bere, kana mambo venyu Changamire Nzou vavuya, Movataurira kuti ini Tsuro Magen'a ndanga ndiri pano. Mutaurire nzou kuti ndiri kuda kutovavona ivo changamire, asi nguva ndo yandisiya. Kwandinoenda chinhambwe. Asi ndoda kuti bere utaurire yenzou pachake kuti zvose zvokutsvaka munhu wokugarira patsime pano kutamba zvake nenguva kwaari kuita. Kana iye nzou pauzima akasara, munoona ndamuita mbira dzakondo pano ini. Ndinonzi Tsuro Magen'a semazheve. Tsuro akatora hata yake ndokukunga ndokuigadzika pamusoro ndokubva otsiga chirongo chake, ndiye hutu oenda. Sarai babere makasungirirwa pamuti. Ndaenda ini mwana waMagen'a. Sezvinevo pava pasipo mhuka zhinji dzakauya dzikawana bere akasungirirwa pamuti. Ngano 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 ngano. Nzou akashamisika kuona bere akasungwa mbira dzakona, ndokubva ati kuna bere, bere chii chandiri kuvona ichi? Zvikanzi nabere, ha ha, handigona handigona mwana waMagen'a. Zvikanzi tiudze tinzwe. Vana Shumba ndokupindirawo, zvikanzi ko kuzenge waitwa mbira dzakondo zvafamba sei? Bere akashayiwa romuromo, asi akazoti imiwe ungwaru hwaTsuro hwandikanganisa, ndiye adai kusiya andisunga mbira dzakondo, handitokwanise kuzvitsanangura kuti azvifambisa sei. Mhuka dzakangoti je kutsime kudongorera, wanike mvura yose angove mabvondwe haichanwiki. Nzou akaita hasha akati kuna bere, nditsuro asi aita zvakadai? Zvikanzi nabere, hongu changamire. Zvikaenda nzou, namai vangu vachiriga miti, mai vangu vachiriga zuru, dai ndanga ndiri pano ndaimuita kanhindi kanhindi. Iwe bere, zvokwadi ungaregera Tsuro achibvongodza mvura zvakadai iwe uripo? Mhuka dzakatozomirira kuti mvura igadzikane ndokuzonwa kwadzakaita. Patova paya asi uku dzafa nenyota. Ngano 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 ngano. Ave mangwana nzou akati, nhasi tinofanira kutsvaga munhu akangwara ane simba anoti akangoona Tsuro chete obva amuita kanyama kanyama. Unhunzvatunzva hwake hunofanira kupera nhasi. Tiri tose here vanhu vangu? Mhuka dzose dzikati hongu changamire. Saka ndiani angada kusara ari pano? Dzose mhuka huru dzakasimba dzakabva dzati ini, imwe ikati ini, imwe ikati ini. Nyati ndiye akazoti changamire, Tsuro akauya pano muchinge masiya ini ndiripo pano, zvokwadi midzimu yamai vake inenge yadimbura mbereko. Raakarya nezuro ndiro rokupedzisira, ndinopika namai vangu. Hey, ndikarega kukabvovora bvovora nenyanga dzangu idzi, ndinoita zvokukatsika-tsika nemakumbo angu. Mutumbi upiwo zvawo paye ungarwa nesu vana nyati zvikakarara zvakadai, ndinomupikira namai vangu chifura sora. Mhuka dzose dzakaombera maoko, dzimwe dzikakuma, dzimwe dzikadzvova, dzichibvuma kuti nyati asare. Dzose dzakati mwanda kuenda nesango. Dzimwe dzaindofura, dzimwe dzaindovhima, dzimwe dzichindotsvava kuitira kuriritira mhuri dzadzo. Zvino zvaingunotaura nyati kudai, Tsuro akanga akatohwanda zvake achizvinzwa mugwenzi. Aiti nechomumwoyo, hey, nyati zvokwadi nyati anoona kuti zimuviri ziguru raanaro iri, ofuka kuti saka ane ungwaru hwakaenzana nohwangu. Inini pandiri pano ndinonzi Tsuro Magen'a, muzukuru wavachigara muguru. Mutumbi ndakanyimwa zvangu nowedenga, asi papfungwa a kana zvokwadi tinenge tichivona. Saka Tsuro akaenda kwaaigara ndokuisa vuchi nemurivo muchirongo chake. Akavuya akadengezera chirongo chiya ndokubva oti, gogogoi changamire pano. Nyati akapindura achiti, Ndiwe tsuro wavinga mvura. Bva nhasi hauimwe tsuro. Paneni chiradza chaiye. Ingosvika zvako pedyo uvone zvandinokuita. Kutovuya zvako wakatakura chirongo chokuzocherera mvura. Nhasi ndipo pauchaziva kuti nyati haizi mombe, nyati imhenyu. Shonga vanopirwa nesaga romupunga rezviyo rakasendamiswa. Svika tsuro tipedzerane. Chii chakazoitika? Tsuro akazomwa here mvura kana kuti akabatwa nanyati? Ko kana akabatwa nanyati, dzimwe mhuka padzakadzoka dzakazomuita sei? Ko kana kuri kuti tsuro akakurira nyati mazano, chii chakazoitika pakadzoka dzimwe mhuka? Hey, ngatichirega kuita zvokufungidzira. Tirimo muchirongwa chedu Nganonyorwa. Rwendo runotevera ngatisanganai zvekare ipo pano.